vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ameno zvimwe kuda muchanzwisisawo nyaya iyi yavakanditumidzira. Hanzi makadii zvenyu mukomana Ashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini ndauyawo paplatform penyu ende ndine confession yangu iyo yandinayo, but confession yangu iyi yakangosangana neconfession iyo yandakaudzwawo nabamukuru vangu vasati vashaika. So bamukuru vangu zvavakaita ivo ndezvekudai. So nerimwe zuva panenge ndiri kusekondary, I was in form 2 at that time, kuma late 1990s, just before 2000. Saka ndakati nerimwe zuva ndichibva kuchikoro ndobva ndasvika ndichiudzwa namate wedu kuti ivo bamukuru vainge vambodarika nepamba. Saka vakati vapfuura nepamba vakabva vasiya vanyora kanoti katsamba. Apa katsamba aka ndakazoti ndapiwa katsamba aka namate ndokubva ndazoverenga zvainge zvakanyorwapo nabamukuru, ndikabva ndaona kuti vainge vakanyora kuti ndinge ndichisvika kumba kwavo nekukasika. Saka ndikabva ndazongoenda kuspare bedroom kwangu uko kwandakasvika ndikubva ndatochinja, ndikabva ndabvisa uniform yangu, ndikabva ndapfeka hangu hembe dzepamba. Ndiri uyo ndikabva ndapinda muroad ndakati tande ndakananga kumba kwainge kuchigara ivo bamukuru ava. Zvino bamukuru ava vainge vasingambogari kure nekuti vainge vachingogara in that same street, nekuti zvakaitika ndezvekudai. So bamukuru nadhedhi vangu ivo vainge vakangotenga dzimba musuburb umo matakakurira, because takakurirawo kumasuburbs uko kwaigara mbinga, but bamukuru nadhedhi vangu vainge vakangotenga dzimba dzavo in that same street kuti vangoramba vari padhuze napadhuze. Saka waiti uchifamba uchibva pamba pedu painge pasingambotori nguva refu kuti unge uchizosvika pamba pavo ivo bamukuru ava. Ndakazoti ndasvikapo pamba pabamukuru ndikatovaona ivo bamukuru vainge vagere zvavo paveranda vachinwa doro ravo. Saka bamukuru vaiva munhu uya wekuti vaifarira zvikuru sei kugara vachingonwa doro riya rechivanhu. Saka ndakati ndasvika paya vakabva vanditi ndinge ndichivatevera mumba, vakabva vanopinda vakanogara muliving room neniwo ndichibva ndavatevera paya. Saka vakabva vanditi tora chikari ichi unge uchinwawo doro iri, but ndokubva ndaramba zvachose nekuti isusu tainge tiri maKristu, amai vangu vainge vari muKristu. Saka zvose izvi vainge vasingazvifarire vachiti zvinoitwa nevanhu vane madhimoni. Asi bamukuru vakangoramba vachingonditi tora unwe, but ndaingoramba zvangu nekuti painge pasina chandainge ndati ndanzwisisa. Zvino bamukuru vakabva vazotanga kundidana nemutupo. Saka vakati vondidana nemutupo ndikabva ndati bamukuru, izvozvo zvamuri kuita handizvifarire, nekuti mama vakanditi izvi zvemitupo izvi zvine madhimoni mukati, saka please musazondidana nemutupo iwoyo. Mukoma ivo bamukuru ndokubva vaseka zvavo vakabva vati amai vako vakati ndezvemadhimoni izvi. Ndikati hongu bamukuru, vakati ndezvemadhimoni. Saka bamukuru vakabva vati asi iwewe kana wakazvitarisa chimbondiudza ko chii chinoitika mumhuri yekwedu. Ndikati what do you mean nai bamukuru? Vakanditi hauna kumbogara wakainzwa here nyaya iyi inoitika mudzinza rekwedu yekuti munhu achingosvika pa25 years, as long as ari mwanakomana, anongokaruka aita humwe hupfumi hwekuti hunenge husinganzwisisiki kuti wakabva nepi. Ndikati ipapo bamukuru, nyaya yamuri kutaura nyaya iyoyo tinogara tichingoiudzwa namama, because what happened was that mama vangu pavakasangana nadhedhi vangu inini, mama ivo dhedhi vainge vachishanda pane rimwe garage apo pavaishanda vachiita zvekugeza mabhazi. Saka ivo mama vaigara vachingotiudza nyaya yekuti pavakatanga kudanana vainge vatori worried vachiti zvino mukomana iyeyu wandatanga kudanana naye kuti mari yekuzondiroora achaiwana iyeyu, achirakidza kuti haana kana future kudai. But after that ivo mama vaigara vachitiudza kuti pane imwe opportunity yakazongonyuka from Norway, then baba vakabva vazototanga kutoita mari kuzotonosvika vachizoona rimwe contract kuGMB uko, ndokubva vazoshandisa dzimwe mari dzakabudapo ndokubva vatoroora amai vangu. Kubva ipapo amai vaigara vachingotaura kuti ndo pakabva patanga kusununguka upenyu hwedu kuzotosvikawo tichitoraramawo kaupenyu kainge katori bhoo kumasuburbs. Saka ndakati
ndaudza ivo bangukuru nyaya iyi yavainge vachiziva, vakabva vati ndipo chaipo pandanga ndichida kuti unge uchisvika. Unomboziva here kuti laki iri rinokonzerwa nei? Iniwo ndainge ndisingaziviwo kuti laki iroro rinokonzerwa nei. Then ivo bangukuru vakabva vanditi, zvaunoona isusu hatisi maZimbabwe. Ndikati komunoreveiko nhai bangukuru? Vakabva vanditi, iwewe sekuru vako vainge vari baba vangu, sekuru vako vakabva kuMalawi uko ndo vakatanga kuuya muno muZim. Saka vakati vasvika muno muZimbabwe mushure mekunge vatanga kushanda, pavakaona kuti zvinhu zvavo zvainge zvava kunyatsokuendeka nemazvo, ndo pavakabva vazodzokera zvekare kuMalawi kunova kuri kumusha kwedu ikoko. Then ndokubva vazonotora gogo vainge vari mudzimai wavo nehanzvadzi dzavo nevakoma vavo, but hanzi vachibvako hanzi vakabva vazoendeswa kurukova, vakabva vanogezeswa varimo murukova muya vachipiwa mablessings. Ivo bangukuru vakabva vanditi mablessings awa anotongotevedzera dzinza. Bangukuru vakabva vanditi kubva chinyakare hanzi mudzinza rekwedu isusu hama dzedu dzakasorarama kudhara idzo dzaita sekunge maperisita, nekuti zvavaiita ndezvekudaiso. Vaiti paya kana zvinhu zvanyanya kunetsa muvhileji imomo ndo vaitumwa kuti vange vachienda kunotaura nemweya iyi yemanjuzu kana kuti yamunoti mamarine spirits. Saka hanzi vaizoenda kuya vakabata rice kana kuti doro rechibhoyi kana kuti mawaini zvekare nemasweets, vobva vaenda kuya vobva vanonamata kuti kana iri mvura kana yonaya izonaya but isina mutinhimira, isazonaya mvura iya yekuti inenge ichizoparadza zvirimwa. Bangukuru vakabva vanditi zvino vana manjuzu ava ivo vanongofamba vachitevedzera dzinza, whether unozvida kana kuti hauzvidi, ivo vanongotevedzera dzinza chete. Bangukuru vakabva vanditi ivowo kubva zvavainge vakaudzwawo kuti izvi ndo zvinoitikawo mudzinza rekwedu, vakabva vangotanga kungotevedzerawo chivanhu chedu. Saka bangukuru vakati vapedza kutaura neni paya, ndakabvapo pamba pavo mukoma ndiri confused, asi ndakazoti ndasvika kumba ndakabva ndatanga kurota. Ivowo vainge vakanditi zvose zvaunenge warota mwanangu unge uchizondiudza. Usiku hwacho ihwohwo mukoma ndakarota dzimwe hope dzekuti dzakandinakidza, ende nanhasi uno ndinoti kana ndikadzifunga ndinonzwa ndichifara. Ndakati ndasvika kumadziva kuya ndokubva ndapinda mudziva ndikabva ndatanga kuswima nehove dzainge dzakanaka dzaiva nemacolors akasiyana siyana. Ndakati the next day ndichienda kuchikoro ndokubva ndadarika nepamba pavo bangukuru vakandibvunza kuti nhai mwanangu nezuro wakarotei? Ndikabva ndavaudza kuti bangukuru ndakarota zvakati nezvakati. Ivo vakabva vanditi hope idzo dzawakarota idzo dzinodudzirwa sekudai so, idzo hove dzawakaona hadzisi hove asi imweya yekumadziva, ndo vana manjuzu vacho. Each and every night ndainge ndava kuti kana ndava kunorara paya ndaibva ndatanga kufunga kuti saka nhasi ndicharota hope dzakaita sei. And ivo bangukuru one day vakazondidana mushure mekunge varwara vachinditi ivo vainge vachida kuti ndinge ndichienderera mberi nekurispekta culture yedu iyi kuitira kuti isazongoparara. Ende bangukuru vakabva vaita kuti ndinge ndichizovavimbisa kuti musi wavanozonzi vanenge vava kuenda kunovigwa, inini ndaifanira kuti ndinge ndichizoita plan ndobva ndazoenda nekamwe kahari ako kavakandipa. Kahari aka vakanditi kana ndafa mwanangu ndivimbise kuti uchazama nepose paunogona napo kuti unge uchindibatsiridzawo kuti mweya wangu unge uchizonosangana nemadzitateguru angu. Ndokubva ndavavimbisa paya. Zvino ivo bangukuru vakabva vati kwandiri mwana wangu uyo akafa inhau yekuti mudzinza medu tagarisa tisingapiri zvibayiro zvakachena kwavari vana manjuzu ava. Saka cousin sister yangu yakafa nedzimwe nzira dzekuti dzakakatyamadza everyone, because cousin sister yangu yakangonzi iyo yainge yadevelopa buri pamoyo apa. Kana kufambawo kwenguva vanhu vachizotanga kuva makristu vachikanganwa chivanhu chavo, saka njuzu ndokubva dzazotsamwa dzikabva dzaona zvakakodzera kuti dzinge dzichitora upenyu hwecousin sister yangu, mwana wavo bangukuru ava. Bangukuru vakazoshayika zvavo. Zvino vakati vashayika mukoma, inini ndainge ndapiwa kahari kaya ndokubva ndazoenda zvangu kurwizi ndichiti ndinge ndichienda kunobatsiridza mweya wavo sezvavainge vakandidzidzisa. Ndakati ndasvika kurwizi kuya ndakaenda kune rumwe rukova runoyerera
Saka kahari aka kava kandipa kairema sei mukoma, kaita sekunge kainge kaine zidombo mukati, apa kari kadiki diki apa kachirema sei. Saka pandakasvika parukova rwuya rwainge rwuchiyerera ndakatoti akaka ndikakakanda mumvura aka kanobva katonyura, but mukoma ndakati ndakakagadzika mumvura muya muya ndimiremo murukova muya, ndakabva ndaona kuti kakabva kaita sekunge painge paine ruoko rwakabuda mumvura ndokubva rwabata kahari kaya ndokubva karamba kachingotamba kari pamusoro pemvura. Mind you, rukova urwu rwainge rwuchiyerera mukomanashe zvekuti kaifanira kuti kange kachiyeredzwa nemvura, but kakabva kaita sekunge kainge kaine enka iyo yainge yakadzika kunosvika pakaperera rukova urwu kudzika kuzasi. Mukoma ndakati ndaita mhiko dzose idzi ndokubva ndazodzokera zvangu kumba. Nekufamba kwenguva ndakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichinoita sacrifice. Saka sacrifice yainge ichidiwa yainge iri sacrifice yehuku chena. Ndakaenda kuya mukoma mushure mekunge ndafamba ndichitenderera ndichitsvaka huku dziya dzechibhoyi, but kwaidiwa huku yewhite. Iniwo ndekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki ndichiri kudzidzirawo zvakati one day ndaisaziva kuti vana manjuzu ivo havafarire zvinhu zvemacolors akasiyana siyana. Kana ukaenda ikoko uine huku yako yewhite inofanira kuva iri pure white, ende havadi mabroiler awa, vanoda huku dziya dzechivanhu. Ndakati ndawana pamwe pamusha painge paine huku yewhite ndokubva ndatenga huku iya, but chandisina kunyanya kucherechedza ndikaona ndechekuti huku iyi yainge iine mafeathers mamwe ainge akaita dark white. Ndakangoti hazvina kana basa, ndikabva ndaenda kuya. Ndakati ndasvika kuya ndokubva ndachera kamugero ndichitira kuti apo pandinenge ndichizoslota huku iyi, then ropa riya rinenge richizotevedza kamugero kaya kuzonosvika ropa iri richizonopinda murukova rwuya. Mukoma ndakati ndapedza kuita zvandainge ndichiita, but chakandishamisa ndechekuti instead yekuti ndinge ndichiona njuzu sezvandainge ndakamboita before, like the last time pandainge ndakambouyapo parukova apa ndainge ndakaona njuzu mukoma yakaratidza kuti yainge yafadzwa neizvo zvandainge ndaita, but apa manje pakabva pazobuda mvuu iyi yairatidza kuti yainge yakatsamwa, yakangobuda kudai ndokubva yanditarisa ikabva yadzokera mumvura ichiita zvekumhanya. Saka hana yangu yakabva yarova, ndikabva ndatoziva kuti apa zvainge zvaitika ndezvekuti ndainge ndatadza sacrifice yangu. Saka ndakabva ndazokumbira ruregerero, ndikakumbira vana manjuzu nevadzimu vangu kuti vange vachindidzidzisa kuti kokupira kwacho kunombopirwa sei, sezvo kwainge kusina uyo akawana mukana wekuti ange achindidzidzisa. Ndakazopedzisira ndapinda mumaoko evamwe gogo avo vakazondidzidzisa kuti kana dzinza rekwenyu riri dzinza remanjuzu munozvifambisa sei. Inini mhiko dzangu dzandakazopiwa ndedzekudaiso. Nerimwe zuva mukoma ndakabva ndatanga kurota. Ndakangorota mukoma ndichienda kurukova. Ndakati ndaendako kurukova rwuya ndokubva ndazopinzwa mumvura nenjuzu. Ndakati ndirimo mumvura muya ndo pandakabva ndaona tichingoramba tichingodzika kuzonosvika tasvika pakagumira rukova rwuya tainge takatotsika jecha chairo. Ndikatoona kuti ingawani tava kutoenda kune imwe nyika. Ndakabva ndatarisa munhu uya ainge achifamba neni akabva anditi aiwa hatisati tasvika nekuti kwatiri kuenda ndokure. Uye ndo pandakabva ndazoziva kuti vanhu vaya vanongoti vadzimu pavanouya vanenge vachiti tinonzwa nyota inhau yekuti vanenge vabva kugehena, kwete kana kusaziva chete. Nhau iripo ndeyekuti kwacho kunogara vadzimu kure mukoma, irwendo rwurefu zvekuti uchibvako uchiuya kuno kunyika kwatiri unenge waneta. Ndokusaka munhu achiti ndokusaka mweya wemunhu paya paunonzi wadzoka kuvapenyu unotanga nekukumbirawo chekuti unge uchinwa kudzikamisa nyota, nekuti rwendo rwacho rwurefu. Mukoma takafamba kusvika ndanzwa kuti ndainge ndaneta zvino. Apa tainge tichifamba mune ainge akaita mapako akaita kunge matunnel. Nyika ino yakakonektwa neimwe nyika iri mukati kuburikidza nematunnel mamwe aripo, but matunnels awa anoaccesseka through but matunnels awa kuti unge uchikwanisa kumaona hunge watomaona mumweya. Saka takati tichifambamo mutunnel muya ndokubva tazoona
Matunnels awa kuti unge uchimaona unotomaoneswa nemweya. Takati tapinda mutunnel reAria Mukoma ndokubva tabata gungwa rekutanga, ndikabva ndaudzwa kuti awa ndo makungwa awo atinokwanisa kuona isusu. Ndikabva ndatoudzwa kuti hanzi kunyangwe zvedu tichimaona makungwa awa, asi kunyangwe zvikanzi isusu vanhu takwanisa kuita teknoloji yakaita sei, but hakuna teknoloji inokwanisa kuzotidzisa pakadzika kusvika kwakaperera iri gungwa iri rekutanga, nekuti uchibvamo mugungwa rekutanga ndo paunobva wabata gungwa riri pakati. Gungwa iri riri pakati ndo rinoseparata gungwa iri ratinoona nemaziso negungwa iro racho riri kune nyika uko kunogara vadzimu neimwe mweya. Mukoma takabva tadarika nemugungwa muya kuzonosvika tichizonobata pamuganhu, gungwa iro rakaganhura nyika ino nenyika yatisingakwanise kuona. Takati tapinda mugungwa muya ndokubva tazobata gungwa rechinhamba 3, ndokubva tazonopinda mune imwe nyika. Handiti ivo vanoti nyika ino yatigere yakaita bhora, then mukati mebhora iri mune rimwe bhora, saka bhora iri ritoriwo imwe nyika. That is the best explanation that I can give you. Handiziviwo kana ndichimeka sense Mukoma. Saka takazoti tapinda munyika muya ndo pandakabva ndatoona kuti ingawani bamukuru vangu vainge variko ikoko kunyika dzimu, zvekare vainge vachifara sei nemadzitateguru edu. Ndakaratidzwa zvinhu zvakawanda Mukoma, kuzonosvika ndichizodzoswa zvekare kuno kunyika yevapenyu. Ndikabva ndazoudzwa kuti inini painge paine sacrifice iyo yainge ichidiwa, yainge isiri sacrifice yeropa asi chibereko changu chekutanga chandichatakurawo muchibereko changu ndo chandaifanira kuti ndinge ndichizodedicata kwavari vana manjuzu ava. Ndikabva ndaudzwa kuti ndichazozvara mwana musikana. Apa at that time ndainge ndichitoriwo mwana mudiki, ndainge ndisati ndatombova nepfungwa dzekuti nerimweni ramazuva ndichazoroorwawo ndikazozvarawo mwana musikana, asi ndo zvakazoitika. Ndakati ndazvara mwana wangu musikana ndichitaura nagogo vaya, gogo vaya vakabva vazonditora vakaenda neni kumadziva, ende izvi ndakazviita murume wangu asingazvizivi. Takaendako kumadziva kuya Mukoma ndokubva ndanzi nagogo vaya ndinge ndichizobvisa mwana wangu hembe dzaainge akapfeka. Apa aiva mudiki Mukoma zvekuti hana yangu yairova. Ndikati nhasi mwana wevanhu. Ndakati ndapedza kumubvisa hembe dzake mwana ainge achingochema, ndokubva ndazomugadzika mumvura. Asi chakandinetsa ndechekuti mwana uyu ndakati ndamugadzika mumvura akabva atanga kutamba nezvipuka zvandainge ndisingakwanise kuona, zvipuka zvairatidza kuti ndezvemumvura imomo. It is unfortunate kuti ivo vana manjuzu havafarire kuti kana vakuratidza nyika yavo unge uchingo explaina everything zvinoitika munyika yavo, nekuti vanokwanisa kurova neshamu zvekare vanongokasika kutsamwa. Like ipapo mwana wangu pandakazonzi achange achizotorwa navo vana manjuzu ivavo mushure mekunge ndamuisa pamusoro pemvura, vakanditi usachema nekuti kana ukachema haadzoki, saka usayeredza misodzi nekuti vana manjuzu vanokasika kutsamwa. Mukoma mwana akabva atorwa ndokubva aendeswa pakadzikadzika pasi pemvura. Hamenowo zvaakanoratidzwa pakadzikadzika pemvura, nekuti inini ndakangonzi kana azokura ivo vana manjuzu vachange vachizomurangaridza zvose izvo zvavakamuratidza apo paainge achiri kamwana kacheche. Pari zvino mwana wangu iye atokura but haasati aroorwa zvake, nekuda kwekuti ivo ndivo vachamusarudzira murume uyo anofanira kuti ange achizomuroora. Chandinongoda kungotaura ndechekudaiso, kune avo vanoshora chivanhu, but zivai kuti chivanhu chiripo whether we like it or not. Isusu tisati tavapo chivanhu chainge chiripo, nyangwe zvikanzi nhasi wamuka wakafa iwewe uchaenda, asi icho chichangoramba chiripo. Vaya vanoti aiwa varungu ndo vakauya vakatidzidzisa zvakawanda, ndinongoda kuvabvunza mubvunzo wekuti ko apo patainge tichirarama tisati taziva kuti kune rinonzi bhaibheri, munoreva kuti tainge tisinawo here communication naiye Mwari wacho? Communication taiva nayo, zvitoripo zvimwe zvipuka zvakazotohwanda mushure mekunge zvaona kuti tarasa tsika dzedu sezvipuka izvo zvandakaratidzwa. Just that zvimwe zvacho hazvitendedzwe kuti zvinge zvichitaurwa mazita azvo nekuti zvinoyera.
Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Apologies kana paine pamwe pandinenge ndajambira because pamwe pacho ndanchitoshaya kutotadza kunzwisisa kuti panoverengeka sei, asi ndo nyaya yavo iyo yavakanditumidzira vanzvadzi vedu. Kana makwanisa kunzwisisa confession yavo, please tell me in the comment section. Hanzi nyika ino ine imwe nyika iri mukati mayo. Zvakangooma hazvo vedu we.